fambe nemwisi sezvakaidoki mubateru ruoko rwangu titaurirane nemwi kana nzira yoshaikwa ndibvunei ndifambe nemwi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa vanodiedza ese aya matambudzo dzenzipfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvezvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda karandi wone Zioni tenzi pfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda dakarati wonse pfumai ndifambe nemi. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana vanoramba vachitipa kuti tirambe tichidzidza zvimwe zveukuru hwavo. Toda kudzidza kubva kubhuku ramapisarema chapter 90 verse 12. Musoro wedu wenyaya unoti teach us to number our days. Teach us to number our days. Psalms chapter 90 verse 12. Psalms 90 verse 12. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Shall we pray? Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nemukana wamatipa wokuti tidzidze zvinhu zveukuru kwenyu. Dai mungavhura ndangariro dzedu tigone kuona zvakavanzika mushoko renyu. Kwanaka kumusha mugouya mutitora muchengete mazita edu mubhuku yeupenyu. Muzita raKristu tanamata nekutenda, amen. Psalms chapter 90, vanyori navadzidzi vebhaibheri vanobvumirana kuti munamato waMoses the man of God, munamato waMoses the man of God, ane pfungwa yaanobudisa Moses achinyora. I would want to believe kuti Moses paari kunonyora chapter 90 yamapisarema anga afamba navana vaIsraeri kubva kuEgypt akutarisa Canaan, vasvika pamhenderekedzo dzegwizi Jorodhani, atarisa vakuru vose vakabuda muCanaan, vazhinji vatsakatika, obva ambotarisa kurutivi, obva avona Caleb naJoshua ndo vasara. Mazuva mashoma apfuura anga aviga Aaron, his closest brother and friend in the ministry of the work. Achitarisa unohwerengedza obva aronda nhoroondo ye the wanderings of the children of Israel in the desert for nearly 40 years now, as they were in the desert vachidzungaira. And he had buried all the loved ones vanga vari padhuze. The last earthly friend yake anga ari Aaron and brother, he had buried him a few days ago. So anotarisa, as Moses was contemplating, Mwari vatomuudza kuti newevo muKenani hauchapindi,
you need kuti usiye waropafadza Joshua pamberi paIsraeri, wobva waoneka vana vaIsraeri, wokwira as he was looking at Mount Nebo, going to Mount Pisgah. I do believe kuti that's when he wrote Psalms chapter 90. So verse 12 anoti, so teach us to number our days, that we may apply our lives unto wisdom. Moses ari kubudisa pfungwa yekutanga yatofanira kuwisisa. Ari kubudisa pfungwa yekuti numbering and counting, there are two different things. Numbering, kuisa a specific number on each and every day. It is to take the accountability of our days. But counting is just counting 1, 2, 3, 4, 5. But numbering assigns a specific number to a day. So when Moses is looking unto it, anoti Mwari tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu kuti tizwanire moyo wakachenjera. It is only the one who is known to assign the numbers to his days, who applies life unto wisdom. Why is Moses saying, so teach us to number our days? One munyoro wandofarira anoti, the tragedy of life is not that it ends so soon, but that we wait so long to use the only time which we have in our life. So those zviri kubudiswa nemuranda waMwari Moses. Psalms chapter 39 verse 4 to 5. David, some 400 years after Moses, anonyora pfungwa yatofanira kuwisisa pamangwanani ano. Chapter 39 verse 4 to 5. Anoti, Lord, make me to know mine end, and the measure of my days, what it is, that I may know how frail I am. As David is writing 400 years later after Moses, David, the man after God's heart, anoti Mwari tidzidziseiwo kuti ndizive mazuva angu, uye mwero wa mazuva angu, kuti ndizive kuti ndinopfuura hangu, that I may know how frail I am. David ari kubudisa pfungwa ichechi kuti life is not guaranteed kuti mangwana tichamuka tiri vapenyu. It is only a person anoziva kuti haana guarantee yekuti mangwana achamuka ari mupenyu, anogona kushandisa today as today was his last day on earth. So David ari kuti, teach us that I may know mine end, and the measure, mwero wa mazuva angu, uye kuti ndizive kuti ndinongopfuura hangu. Verse 5 yacho obva ati, behold, thou hast made my days as a handbreadth, and mine age is nothing before thee. And verily every man at his best state is altogether vanity. Selah. Pause for reflection. So David ari kuti kudi, ari kuti Mwari ndidzidziseiwo chinhu ichi one chokuti ndihwisise kuti mazuva angu akaita seupamhi hwechanza, akakura kunge upamhi hwechanza, haazikamwi kuti ndinonosvika kupi. Ndidzidziseiwo the frailty of this life, kuti handina guarantee yekuti mangwana ndichatendeuka ndotsvaka Mwari. Job chapter 14 verse 1 to 2. Job 14 verse 1 to 2. Job chapter 14 verse 1 to 2. Man that is born of a woman is of few days and full of trouble. He cometh forth like a flower and is cut down. He fleeth also as a shadow and continueth not. So Job achinyora pamusoro pevupenyu, pamusoro penguva dzavanhu panyika. Anoti munhu akazvagwa nemukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Zvikanzi unobuda seruva ndokusvava. Zvikanzi Job ari kubudisa pachena pfungwa yatofanira kuhwisa vana vaMwari. Zvimwe tingaita apply our lives unto wisdom. Ari kuti munhu akazvagwa nomukadzi achizvagwa achiri kuzikamwa kuti chishoma mazuva ake ekurarama. Akatagwa anobva apa kusvika apa. Ndo zviri kutaurwa naJob. Obva asvika obva ati azere futi nekutambudzika. So chaari kutaura ari kuti mazuva edu ndo anozikamwa, ende matambudziko ari kutoita nhange mutange yekuti awanewo kaportion kekuti tambudza mumazuva mashoma atinawo. Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari kuti the uncertainty of life should be a greatest sermon to everyone who needs to seek after the Lord. The uncertainty of our life should be a greatest sermon to everyone who is aspiring and looking after the kingdom of God. Inofanira kuva chidzidzo kwatiri
isu vari kutsvaka Kristu. So kana tikahwisa pfungwa iyi zvinogona kutibatsira kuti munguva yatiri tinogona kuzvihwisa zviri nani munguva in the season yatiri kurarama, in the season yepandemic. Vazhinji vedu vakarasikirwa navadikanwi vavo. Statistics dzaimbotangira tichidzwa mumapepa until dzasvika even in our families and we lost our beloved. So togona kuzvihwisa zviri nani kuti upenyu hatina garanti yekuti gore rinouya tichange tiri tose. Hatina garanti munhu waMwari yekuti pauri kuplana kuti ndichazotendeuka kana zvati uchasvika uchiri mupenyu. So wadii kutsvaka Kristu kuchiri kunzi nhasi nokuti ndo nguva yoga yaunayo. I do remember when I was in grade 6. 2006 I had a beloved teacher. He was at teaching practice. So teacher vanotipa weekend work on a Friday. Vobva vati vakomana navasikana, musi weMonday anenge asina weekend work yangu ticharovana. Teacher vanonzi vakakwira and he traveled vachipinda mutown kumasvingo. Obva akwira rimwe bhazi rainzi rekwaMhunga achienda kwainzi kuRengo Mai. But bhazi raidarika nepanonzi paMorgenster, panonzi paDanger, pana mapiripiti anohlisa. Takanzwa mangwana tadzokera kuchechi kudhuze nekuchikoro kuti ticha vedu nezuro pabhazi rakaita accident. He was one of the victims vakafira passport. He had bid us farewell atotioneka musi Friday achifunga kuti achazomaka weekend work nemusi weMonday, but hazvina kudaro. Waiziva mazuva akatara nguva yawe ikakwana. Ndo zvandiri kutaura panguva ino vana vaMwari kuti hatina garanti yekuti tichasvika tiri vapenyu muna 2022. So tadii kutsvaka Mwari muzuva ranhasi tichiri muna 2021. Ndo zuva nenguva dzatinongori nadzo dzatine garanti yekuti tichiri vapenyu togona kutsvaka Mwari. Job chapter 21 kutangira pavhesi ya 21. Job kutangira pavhesi ya 22. Job anoti, shall any teach God knowledge, seeing he judges those who are high? Zvikai ndiani kuungadzidzisa Mwari kuziva zvaanotonga vari kumusoro? I would want to believe kuti there are people vari kuda kubvunza nekukwesena maitiro aMwari, but Job achinonyora akazvitarisa unoti ndiani kuungadzidzisa Mwari kuziva zvariye unotonga vari kumusoro. Vhesi ya 23 obati mumwe unofa achiri nesimba rake rose, zvikanzi akazorora mweya wake uri at easy. Zvikanzi umwe unofa hwedza dzake dzakazara nomukaka, mongo wamafupa ake akanyorova. So Job zvaari kutobudisa, ari kubudisa kutoti vaduku vanogona kufa vachiri nesimba, musimba remuyuth unogona kufa. So pane vazhinji vanogona rarama vachiti ndichatsvaka Mwari kana ndazorora, ndichatsvaka Mwari kana ndatimboti raramei nenyika. Ndiani akuudza kuti uchararama kusvika pakuroora? Iro vhesi ichiti umwe unofa achiri nesimba rake rose. Vazhinji takaenda kumasimetri unotoona kuti nevezera rako vazhinji vakazorora. Ukadzokera ukatarira nhoroondo yevawakadzidza navo kubva kuprimary kusvika pawakanopedza college, unogona kuverenga ukaona kuti varipo vasisiri pakati pedu. So we need to understand that hatina garanti vanhu vaMwari yekuti mangwana tichamuka tiri vapenyu. We need to seek the Lord today when it is still cold today. So Job anoenderera mberi obva ati, and another dieth, mumwe unofa in the bitterness of his soul and never eateth with pleasure. Job ari kuti mumwe unofa ane shungu dzomoyo asina kutomboravira zvakanaka zvenyika. Varipo vanhu vazhinji vari kuti vachatsvaka Mwari kana vambowana fuma, vambowana mari, but rega ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti pana vamwe vanogona kutofa vachiri neshungu dzomoyo vasina kutomboravira kana kutesta zvakanaka zvenyika. We need to understand this so that we may apply our lives unto wisdom.
That's why Moses akati, so teach us to number our days, that we may apply our lives unto wisdom. Munyoro wekwedu nemuimbi wekwedu anobudisa pfungwa yanoti vanochera makuva vari kungochera. Dzimwe nguva nderako, dzimwe nguva nderangu, asi kana riri rako wagadzirira here? That's the question yandiri kuda kuunza panguva ino, kuti kana riri rako wagadzirira here? So zvataziva kuti upenyu bwedu huri free, upenyu bwedu hakuna guarantee yekuti gore rinouya richasvika. Waizvotaura Psalms chapter 90 verse ya 9. Moses achinyora anobudisa futi pachena pfungwa yatofanira kuhwisisa tisati taenda papfungwa yekuti what then should we do, zvataziva kuti mazuva edu mashoma. Chapter 90 paverse ya 9 anoti achinyora Moses anoti, for all our days are passed away in thy wrath, we spend our years as a tale that is told. Moses ari kuti kudi? Ari kuti mazuva edu anopedzwa sengano iri kutaugwa. Iwai tichikura taigara pamoto kumusha, vana mbuya votanga kutiudza ngano, vaitanga vachiti paivapo, vobva padzinonopera ngano vobva vati ndo panoperera sarungano. Dzimwe ngano dzaiva fupi dzichinakidza zvokuti waitobvunza kuti ko ngano yakurumidzireiko kupera. Dzimwe ngano dzaireba but dzichigwadza dzichihlisa. But ndo zvakafanana neupenyu hwedu. Moses ari kuti upenyu hwedu hwakaita sengano inotaugwa. Dzimwe ngano dzichava fupi dzigogwadza kuti dzakurumidzireiko kupera. Ndo upenyu hwavanhu vanofa vachiri vaduku. So Moses akazvitarisa unoti upenyu hwedu hwakaita sengano. So iwai vana vaMwari, zvataziva kuti hatina nguva, zvataziva kuti hatina guarantee yekuti mangwana tichamuka tiri vapenyu, tofanira kuziva what to do at the specific time. Chapter 12 verse ya 32, First Chronicles chapter 12 verse ya 32, pachitsanangurwa pamusoro pemachinda aDavid vanosvika pamachinda ekumba yaIsaka. Verse ya 32 yobva yati, and of the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do. Iwai vana vaMwari, vana vaIsaka vaiva neunderstanding of the time, but vanga vasingagumiri pakungohwisisa kuti vari kurarama panguva yakadii. Vainosvika vobva vaziva futi zvekuita panguva yavari kurarama. Ndopfungwa ndiri kuda kuti tidzidze pamangwanani ano. Tadzidza kuti upenyu hwedu mushoma, tadzidza kuti tinongopfuura semumvuri. We need also to understand one thing, kuti kana tikaunderstanda kuti tiri kurarama mumazuva okupedzisira, takaunderstanda kuti tiri kurarama pamhenderekedzo dzekupetwa kwenyika ino, tofanira kuzohwisisa kuti tinorarama sevanhu vari kuhwisisa nguva. Vana vaIsaka vaiziva nguva uye vaiziva zvekuita panguva yakafanira. Revelation chapter 12 verse ya 12 inobudisa pachena kuti the enemy hatiri kugwa naye anova diabolos. He knows kuti ane a very little time, ane nguva shoma, so he is using it wisely so that he can gather as many as he can kuti vanoparadzwa. So we need, as we are fighting the enemy who knows his time, we also need to understand the times in which we are living. Romans chapter 13 verse 11. Roma chapter 13 verse 11. Paul achinyora anoti, and that knowing the time, that now it is high time to awake out of our sleep, for now is our salvation nearer than when we first believed. So Paul achinyora anoti zvino yava nguva yekumuka pahope, tichiziva chinhu ichi one, kuti salvation yedu is now nearer than when we first believed. Ari kutsanangura pfungwa ichechi yakuti we need to awake out of our stupor of sleeping, tobva tamuka, tobva tararama savanhu vari kurarama in the last days, sevanhu are living pamhenderekedzo dzekupetwa kwenyika ino. Ndo zviri kutaurwa naPaul, ari kuti it is high time that we awake out of our sleep, for our salvation is nearer than when we first believed. Munyori werwiyo anotsanangura, munyori wekwedu anoti, years of time have come and gone since I first heard it told that Jesus would come
one day, someday. But if back then it seems so real that his coming is closer, how much closer is his coming day? Ndine mubvunzo vana vaMwari kwatiri kuti kana kuuya kwaJesu kwakuri padhuze munguva yanaPaul vakatitangira, kuuya kwaJesu kwakuri padhuze munguva dzemapilgrims and the forefathers vakatitangira in the time of dark ages, kana kuuya kwaJesu kwaapadhuze, how much closer is his coming in 2021? It is high time that we awake out of our sleep, knowing this one thing, that our salvation is nearer than when we first believed. Kana vakatitangira maforefathers vakamhanya nechitanda chevhangeri munguva yedark ages yepersecution, paitambudzwa vaitsvaka Mwari, paitambudzwa vaiparidza nezveshoko iri, how much closer is Christ coming in 2021, church? 1 Corinthians chapter 15 verse 34. 1 Corinthians chapter 15 verse 34. Paul anodzogorora futi imwe pfungwa obva ati, awake unto righteousness and sin not. Some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Ari kutsanangura pfungwa ipo, ari kuadresa echechi yakavata iri kuhwisisa kuti iri kurarama munguva yekupedzisira, but haisi kurarama as people who are living in the last days. Ari kuadresa vanhu vari kuzviti maKristu, vari kutevera Kristu, who are waiting for his second coming, who understand the times dzavari kurarama, but who are not living according to the times dzavari kurarama. Ari kuti awake out of your sleep and sin not. Some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Munyori weRio anoti, awake, arise ye, O church of God. The crowning day is near. Lift up the standard of your faith and shout the victor song. Inzwai vana vaMwari, it is high time that we awake out of our sleep and start to live as people who know the times in which we are living in, who understands and who are preaching with their lives the times that tiri kurarama vana vaMwari. Ephesians chapter 5 verse 14 to 16. VaEfeso chapter 5 verse 14 to 15. Achinyora pakereke paEfesus, Paul anotsanangura pfungwai. Verse 14 anoti, wherefore he saith, awake thou that sleepeth, and arise from the dead. Akatarisa ari kuona vanhu vakavata panguva ino savanhu vakafa. Obva ati, and Christ shall give thee a light. See that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the times, for the days are evil. We have no guarantee yekuti mangwana tichamukatirwa vapenyu vana vaMwari. We need to redeem the time, for the days are evil. We need to redeem the time, for the days are evil. Tofanira kurarama savanhu vari kuziva nguva. Moses achinamata unoti, so teach us to number our days, that we may apply our lives unto wisdom. Mwari vatitire zvakanaka tigone kuita apply our lives unto wisdom, that he may teach us even to number our days. Kana varipo panguva ino vari kuti, Mwari, teach us to number our days, that we may apply our lives unto wisdom. Ngatiwanei nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai Mwari nemukana wamatipa. Tadzidza pamusoro pepfungwa yekuti tidzidzisa ivo kuverenga mazuva edu, ndizvo tigozviwanira moyo wakachenjera. We have learned, Mwari, kuti the life in which we live is frail, unodarika semumvuri Mwari, ende zvinogoneka koga kana imi mukatidzidzisa kunatsoverenga mazuva edu, kuti tigogona kuzviwanira moyo wakachenjera. Mwari, tipeiwo simba rekugona kurarama in these last days as you would require of us and as you would expect of us. We cannot on our own. We desire the power of the Holy Spirit, that he may enable us to live and to understand the times that tiri kurarama Mwari. Tiitirevo zvakanaka, mukomborere vose vari kuti teach us to number our days. May you fulfill that prayer, Mwari, and give them wisdom, that they might understand the times that tiri kurarama. Zvese zvaitwa zvapera, dai mungachengeta mazita edu mubhuku yeupenyu. Muzita raKristu tanamata nekutenda. Amen.
kuonesu vafambi apotino yenda pasipo asimuponesi achazo uyaze kutonga umambo wakewo ariku uyane kukasika Jesuze arikutoka nevafambi wake achazotorwa apo Jesu ouya makuwa ekare apo vanurara vafambi vakafa na Kristu achazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesuze arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponeswi vava chava pasi rese vanamate mambo wedenga arikuuya nekukasika Jesuze arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya haleluya amenize haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuze arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya arikuuya nekukasika Jesuze arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya linganika lipaminimo nani iziboniso kanisani izizibaningo uJesu lusindiso uyeza Jesu uyeza uzangodumo Jesu uzagubuza uyeza ngosindiso isitepi senkosi umusa owatengwayo sonizenta tozekazizi sichelindaba yazo uyeza Jesu uyeza
Jesu uzakubusa yeza ngosiniso imbuso iyachithekayi zwamasondekehleza ngomsa owandileladayi tilongoli pempeza uyeza Jesu yeza uyeza uzangotu Jesu uzakubusa yeza ngosiniso nikukre stu yang usabu yise usadindele pangisanu nukolumusa gatiti kupelile uyeza Jesu yeza uyeza uzangotumo Jesu uzakubusa yeza ngosiniso uyeza Jesu yeza uyeza uzangotumo Jesu uzakubusa yeza ngosiniso